Masquerade Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike tanka kukwea panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara, waka subscribe but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tawigirai, nyayari kupisa, nyayari kunetsa, yabuditswa ne Team Chiwenga yabuda. Ichitawara pamusoro penau ya August 31 protest iweri kurongwa ne varikutaura vachirira from the Geza revolution muri Zimbabwe na comrade Sarwaka muri Zimbabwe vabuda vachitaura vachitaiwa 31 July vanda vagare kumba hanzi the real protest yakadedzwa navageza vanhu vakavaignora zvichinzi this one munochekereswa vana vemazimbabwe nzanzi munochekereswa garai mudzimba. Tisingade kuwesta nguva yenyu, there is an audio yatakuigirai yatinokuku nzwisai Team Chiwenga ichitaura kubiwa kwakaitwa mari nevanhu vari kuzviti vegeza revolution muri Zimbabwe. Nzwai audio yatakuigirai muambatse zvamuri kufunga mucomment section. Comrades and friends, how are you? This is Traore here. Now, this is a special announcement in relation to the 31 July protests, which are being organized by Sarwaka, Ntokozo, and Talent Shiwangi, who calls himself Tocha. I need to be honest with you. Vanhu vakaba mari vachishandisa zita ranyoka yemabhunu under the issue ye-fundraising. Kukadonetwa kukaraiswa mafunds anodarika more than 100,000 rands. But mari yakaakauntwa for is only less than 15,000. Ndo mari yakashandiswa. Imwe yese vakomana mbavha idzi dzakanedza. Vaona kuti plan yavo yakuzikanwa, vanhu havachabvisi mari. Vaoneka kuti vari kuba. They were asked to give a detailed account. And Sarwaka came out on record and said, inini ndiri kushanda nevanhu vanoti trust. If you want accountability or transparency, ibva ako kwatiri kuno. Kana uchifila kuti hauchida nemari yako regedza, hakuna a leader ari genuine and sincere anopa vanhu a response yakadai so. So now they've come up with another plan. Yekuti musi wa 31 July toda kuita protest kuHarare kuZimbabwe. I need to be honest with you Zimbabweans. Musapusiswe nevanhu varida kuisa confusion. Takaita maprotest musi wa 31 March mundarageza wakadaidzira kuti let's do this and zvakaitika zvikatoitika. We don't want to revisit that issue again. Sarwaka was never there on the ground. Ntokozo was never there on the ground. Tocha anonzi Talent Chiwangi, he was never there on the ground. Now, Sarwaka wakaba mari ya nyoka ya mabhunu ye welfare. Nyoka ya mabhunu is languishing in abject poverty, crying day and night. Muri yake haina mari yerent, vana vake havana mari ye-school fees. Iye wacho is struggling, mari makadya. Tocha uri kunyepera kusimbisa uchiti musi wa 31 munhu wese mustreet. Mune vanhu vamuri kuda kuengage kuti mupuwe mari mubire vanhu mari. Handiti muri kunzwa. Whether vanhu vazobuda vazopinda mustreet or havana hazvinei nemi. Imimi change muri kuti hazvinei nemi. Change chamuri kuda kuti mubire vanhu mari. It's so wrong. And I will call you out. Handipo kutaura zvinhu kuti ndidiwe kana kuti sei, but I will state the truth and facts. Anoda kuteerera anoteerera, asingadi anoregedza, asi chokwadi chinomira pakati hachina side. Munhu ndiwo unoziva kwauchamira kana chokwadi chinge chataurwa. Talent wakabira Daniel Shumba $10,000 uri campaigning manager wake, ukasiiwa mumotikari mune bhegi remari and you stole 10,000 from him. Kana uchiti ndiri kunyepa, ita phone call uchitaura naDaniel Shumba uchiti munharaunda ndakakubirai mari here. Daniel Shumba akati hauna, ndobva ndaziva kuti hauna kuiba mari iyoyo. Zvadaro ukanyepera sister yako, mwana wamai vako chaiye, ukambira $40,000. Right now uri kuno kuSouth Africa, wakatiza kuZimbabwe, uda kutora advantage yeGeza revolution. So zvaita kunge you were under serious political persecution kuZimbabwe uko. So that chinhu pachonzi chabuda uchadzokera uchinzi iwewe wanga uchipomerwa mhosva. Manje akapara mhosva kuZimbabwe isinei nenyaya idzi. Whoever anoziva kunzi ane mari yaakaba uchangonosangana nemhosva dzako kuZimbabwe. Now, musafurirwe muchinzi tinoda kuti munhu aenda anosiya tsamba. Ukangonosiya tsamba kumapurisa uri kusungwa. Handi muri kunzwa. Vakatoenda vakasiya tsamba vakapona ndivava. Ari kuenda izvezvi ari kusungwa.
taramba vanhu vanozotaura kuti inini ndazonzwai ndibatsireyo, isu takupai yambiro kudai. Tocha uri mbavha, you stole $40,000 from your sister, uchinyepa kuti une maprojects auroda kuita, bvawatiza bvawauya kuno kuSouth Africa. Muri corrupt mese vanhu vari kuita zvinhu izvi mese. We gave you time to lead people, mukabira vanhu after I had warned you guys. Kana paine anything chirikuda kuti chiitwe, imimi itai ingei muri on the forefront. Uyai kubva kutsamba dzacho muone kwanzi masvika moendesa tsamba idzodzo. Masubmita dzatambirwa mozotiudza zvine signature yanyu tobva taziva kuti zvesure you are genuine. Hatisi kuda vanhu vanotamba neupenyu hwevanhu. Pachinotaurwa chinhu kunzi ngatiitei chinhu chakati, ngatiitei tese ipapo. Chinhu pachasvika chatova pane rimwe level. Riri beyond Traore, riri beyond Sarwaka, riri beyond tocha. Especially Mbava. If we are to get directions, I've always told people this. Munhu ega watinoteerera murevolution, who gives directions is Comrade Geza naMdara Knox Chiwero. These are the people who are leading the revolution. Mukanzwa Traore achiuya achitaura chinhu kuti ngatiitei chakati, Mudara Geza asina kusimbisa. That's an absolute lie. Because the commander of revolution, the Comrade Bombshell, Runesu Geza. Anything outside of that is assorted rubbish. Musi wa 31 July, gara henyu mudzimba dzenyu, anoda mudekare. Vanoenda kubasa, endai kumabasa, it's business as usual. Zviri kutaura, hakuna chinhu chinonzi Zim revolution. Zviri kuitwa naSarwaka izvo. Vanhu ngavasiye madrugs vakomana, siyai mbanje, ende musadzishandisa zvakare samasamba mutii. Munoita zvimwe zvinhu zvisina kukwana, zvisina maturo zvamaakuita izvi. 31 July, there's nothing like that. Hakuna chinhu chinonzi Zim revolution. Kungori neGeza revolution chete. Ndo yatiri kufamba nayo presently and currently tichitungamirirwa naMudara Geza. Ndo which is currently underway in Zimbabwe right now. Or it's applicable to every Zimbabwean under the influence of Mudara Geza. Mada yenyu kuita zvana Sarwaka naNtokozo namatsotsi vanenge vanana tocha. Itai henyu asi ndiri kutaurirai muchazondiudza kuti zvapera sei. Thank you.